Baby, Baby. Ndakuenda ini. Tobatana manheru. Mamwe Shumba basa. zvakaipa. Hmm? Musina ndikisa. Sorry baby. Mwa, mwa, mwa. Iwe. Ah. Kugeza. Tagiza wani baby. Kugeza nguva. Amanaka Ah, Shumba, ah, ah, aizva Imhuzve kukunhuwa. rundagiza ukarara. Aiwa but kukunhuwa mukanwa. Shumba utori nemabori wona. Aiwa une mabori wona wogeza nguva iwe. Ndagiza wani ukarara apa ndagiza inini. But but wona une mabori apa mukanwa. Wogeza mukanwa. Wogeza mukanwa. Oh, baby ndakanganwa. Ndakinokuudza kuti kubasa kwakavaka bathroom. Togezerwa basa dio. Saka Eh. basa kwakavakwa bathroom. Togezerwa basa baby wangu. Vanhu vazhinji vanokuti uye uchigeza kubasa uku. Like Hey. kwakatovakwa bathroom kwaane bathroom kubasa uku. Haya. Vanhu vanokomuka kusvika kubasa totogeza. But wamboti wageza wani. Wamboti wageza wani. Kana kubasa kune bathroom ndeyekuti after work madikitira paye monzi gezai mamwe naumwe. Kuroti izvo uende uchinhuwira vanhu. Vedu weka. Aiwa Shumba musadaro munoziva. Chomuita ungati mubva kumba kusina mukadzi shosho kuseni kuno unhuwire vanhu kuseni kuno. Unhuwire vanhu kuseni kuno. Aiwa gezai Shumba. Aiwa gezai Shumba. Mvura Baby inopisa ndanonoka iripo wani. baby. Ona ndanonoka baby. Hapasina nguva apa. Saka uite une mabori uchinhuwa mukanwa daro here veduwe. Okay, kuzobva uchanosumudzawo hapwa dzako munhange mutekisi vanhu vanenge vachiita sei vanhu voita sevachafenda. Aiwa shamwari. Aiwa. Aiwa geza sha. Ndanonoka baby. Ba- Ona aiwa, nguva dzaenda baby. Chigeza 2 minutes. Chingogeza tu chingonoti wawa 2 minutes. Uchigeza kungogeza mukanwa zvamo. Mukanwa. Bathroom yekubasa nebasa rei? Bathroom yekubasa ne Shamwari kwakavakwa bathroom basa kwedu. Ini handizvo munhu andaundiudzira zvinhu zvisina basa. Ndozvo kuti chindi. Shumba kasikai dzokai mugeza.